Tapinda baba. Pinda itenzwanga. Manje dwa ganda. Ndiano mtakuha. Simba imondoro. Yakasimba gosa. Utano ne mabasa. Utano ndiwo udiri kundodaro. Matare pweredzo. Pweredziro tamba. Leo manduwe. Tingatodiniko. Aribe iwe. Kuteta homtoa kuti kumwe kunyolo kumwe kukukutu. Inde. Ukaita ukalishere ukadimbuli wakadiki olibe imbwa. Idikana. Kudotambira zvilipo tenza anolinga tose. Izvozvo. Kutolinga zviri mundire yako ukalinga zviri muno pumhamwe uloyi. Bazvo. Vakutosenga wose matikiti kuli bali betsikiri. Ude baba. Matanda mazungunutsa unolegerera nelino muchenje. Chokwadi. Vakupinda mzira kundakona imhanduwe. Valige pikatezi. Kuhira kutsvaka muriyo unoziva mhuno kutumitsa. Aukamu. Vikandiyambuka mhirimu iwe. Yambuka kwadako. Ewe watenzo wangu. Tatenda wangu. Tatenda baba wangu. Ehute.